Kuri sei kunobviwa? Muri kubva nekupi? Tinobva kwaMutoko. KwaMutoko. KwaMutoko papi? Pakapondoro pamubhokoro kwaMasarirevu. KwaMasarirevu. Masarirevu. Masarirevu. Hongu. Me mai muri mhuri? Tauya semhuri sekuru. Makamira sei apa? Inini ndini mukuru kouya uyu uyu ndokupedzisira pane mumwe asara kumba nehanzvadzi dzedu mbiri dzasara uyo uyo mwana uyo awo ndaamai uyo mudzimai wangu uyo ndiye mwana wangu wekutanga ari kumapeto Munoda kusangana nemudzimu here kana kuti munoda kungorapwa chete kana kuti mune zvamungazive zvamavinga kana munoda kusangana nemudzimu? Tanga tichida kuona sekuru. Kusangana nemudzimu. Izvozvo. Pane chanetsa. Kufamba kudai sekuru kunetseka uku. Matambudziko. Matambudziko edu ari pakufa kwewana. Wana wangu ndinowana wari pasi, mumwe akafa nokunzi adonhera mumvura, mumwe akafa aingati musoro zuva rimwe chete rechipiri vafa, mumwe akangoti gumbo kwesondo rimwe chete vafa. Nomukomana wangu mumwe asipo achasvika mai manje akabva kufiwa nomwana pano masondo matatu, nouya akafiwa futi nomwana uyu. Hey, musha mumwe chete. Musha mumwe chete. Mhuri dzangu havasisiri varume vamwe wacho vakatobuda. Vanongotaura uyu ada kumboedza kutora license zviri kuramba. Vamwe vanongotaura tiri kurariwa nevarume watisingazive. Saka takazoti zvinhu zvarema izvi kuramba musha mumwe chete wakabereka vana vakawanda kudai. Regai tichitoona kuti chii chanetsa tiende uko takangoona chingoonawo mafoni kunozi kuno kwasekuru nhingi kwasekuru nhingi ukatangofambawo tichibvunza kusvika tasvika. Kutaura kuti hamusi kuziva kuti zvii zviri kukonzeresa kana muri kuziva henyu kuti zvii zviri kukonzeresa. Kutaura kuti hamusi kuziva zviri kukonzeresa muda kuti muzive. Ah, tinozviziva sekuru. Zvimwe hatizvizive tinge tichitodawo uya kukuda kuti tizive sekuru tigutsikane. Zvimwe zvacho tinozivawo nokutaurirwa nemaporofita mukurarama nokufamba tiri kumisha ikoku kuburikidza nematambudziko anenge achiitika atiri kusangana nawo iwayaya. Saka tati ah, regai tiende kwasekuru zvemaporofita taneta nazvo. Hapana shanduko yatiri kuona tungochibva ikoko tine tichisvika tichichema mwana atofa. Kushava zvekuti kushava tinoshava zvinobatika zvinoyemurika asi handei pakuti zvaibva takuchiti tichione pundutso kana kuti goho hapana goho saka tati regai tiendewo kuna sekuru tinzwewo tinzwirewo kumhepo kuti zvakamira zvakadii toyambukawo sei vana wenyu tadzungaira tinotenda eh, vasekuru ndipo pano masvika Asi asekuru zvimwe zvinodikana kana paine chokwadi chinenge chiripo ka zvinongodikana kutaura chokwadi matare asekuru anoita sei anorerutsa apa tikuda kutotanga kuti tipinde mumatare macho asi kana paine chokwadi chinenge chichizivikanwa matare anorerutsa nekuti kubatwa nemudzimu kana kuti kubatwa nehakata zvinopa kuti muve nekuripiswa ndokunge kana pauya paine muroyi muchiziva kureurura kutaura chokwadi kune mukuru right musati mapinda muchi mumatare ndofunga zvinhu zvinofamba zvakanaka ukamirira kubatiwa zvine muripo pano tinoita hakata mudzimu unotsanangura uchitaurawo futi zvinhu zviri kuita se zviri kuitika asi kana uchinge wareururawo wataurawo chokwadi chako zvinopa zvinhu kuita muchidimbu ya ini mukati memhuri ndini mukuru saka zvandiri mukuru Ndinofunga ndakanga ndichiri mukomana pandakaona zvaiitwa nevabereki avo asi handaikwanisa kuvadzivisa. Chinhu chakatanga kundinetsa paifa mombe asi mafiro emombe aya waiona yakabaiwa guru guru racho rinenge rakabaiwa nechipeneti chinopina manapkin evana kana kuti waya. Ndakazova nokuvhunza kuti chii chikonzero mombe inokwanisa kuti idye waya here? Mhinduro yacho handina kukwanisa kunge ndichiona payanga iri. Saka ndakazowana nokuti haa mombe idzodzo inini handichadzidyi. Ndobva ndangoramwa nemombe idzodzo. Saka tafamba tafamba ndaka pana baba wakabereka baba wangu wakazouya. padoro raibikwa raimbotanga kuunganiwa nevanhu vakawanda wemhuri asi vamwe vakazopote wakudzoka mashure wakuita washoma washoma saka baba sekuru vangu vakazoudza baba vangu vachiti a ah, iye mwanangu zvauri kuita izvizvi ndaona wazosiira dambudziko kuvana chii chauri kubikira uchafanira kunge une chikwambo sekuru vangu vakasaidzirwa vachibva vanzi ibvai ibvai pamba pangu vachibva waenda sekuru wayo semunhu ndandati kuriwo panguva iyoyo ndakabva ndatanga kuuyawo mudhorobha munomu ndichitsvaga mabasa ndichitsvaga mabasa ndakazodzoka kumba pakaita mwana wemunin'ina wangu akanga ari kumusha musikana mukuru saka pane vana vatete vakauya kwandiri vachinditi ah, sekuru toda kuti tibikire amai vedu doro saka monotiudzira kumusha tikati zvakanaka ndakaenda kumusha ndikanoudza sekuru ndichingobva kumusha ikoko mwanasikana wemukomana iye akabva atsva ndobva ndatotaurwa kunzi ah, mwana ari kuchipatara kugomo ndokubvisa mari ndokubva arapwa mwana vakomana vaye vakazouya kwandiri zvakare vachiti sekuru toda kuti tinobika doro saka tiendai ndikati a ah, inini handichazvikwanisi izvozvo saka takagara kusvika ndazotiwo inini ndaakutama kubva kuvabereki asi zvakanga zviripo ndakanga ndaakuziva manje kuti pane hanzvadzi sikana yechitatu inobva kwandiri yakagara nguva ndikanzwa kunzi ane mukomana akuda kumuroora saka mukomana uyo akazosvika pakuora mwoyo ndobva adzorera pfuma yaakanga apa hanzvadzi yangu sebatiso kuti ada kuroora saka wechipiri kubva apa futi batiso kumusikana bva yatorwa futi pfuma yayo zvikanzi haidya kumusikana handichadi wechitatu ndofunga pakazopenga vana tete ndo wakazotaura nababa naamai kuti ko sei mwana asiri kuroorwa mwana akupengawo zvakare saka ndakazongonzwa ndisina kuzviona zvichinzi waenda kunobvisa zvinhu zvazviri pamwanasikana uya uya saka mwanasikana wangu mukuru aidzidza ari kumba kwavabereki saka zvakazoiswa ipapo pane musikana uyo wokutanga uyu ndokubva zvazongoshandirwa wobva zvabviswa ipapo bva zvaiswa pane mumwe wechipiri saka pane wechipiri bva zvazoshandirwa saka mukufamba kwatakazoitawo isu semapostori ndo patakazonzwa zvichinzi chishave ichocho chokunzi hanzvadzisikana yangu ndiyo yakakaturikwa kuti ndiye mukadzi wechikwambo ndiyo zvaakutenderera muwanasikana zvichivabvisa mumba zvichiti ndikuda mukadzi wangu nekuti mukadzi uyoyo handina kumupiwa akazosvika pakuroorwa ko vamwe vakadzi ndowapi saka takazama sekunamata kwatinenge tichiita tichimboti vaprofiti uyai tiitewo zvinoitwa vanongotinongedzera kuti zvakabatwa nababa wenyu kune bhasiketi rikoko asi kune nyoka yekuti kana tikati ngaiende kunobatwa nawanyakundibereka amai avo hawachaikwanisa waakuitya pachezvavo saka ndo zviripo mune bhasiketi ririmo nebanga ne saka zvimwe zvacho pakutanga pacho sewazvawambotaura iwo kuti kwanga kune zvikwambo zviviri chimwe chacho ndakanzwa kuti wanga wanodzorera asi inini pachezvangu hawana kunyatsondibudira pachena ba kuti wakanodzorera zvimwe zvimwe zvikasara saka chechipiri ichi takazomanikidzana naamuchembere mudhara afa ndobva tauya newaprofiti waprofiti ubva ati ayo tiri kuziva kwazvakabva saka imimi wana chitungamirai munoenda kwasekuru kwakaberekiwa amai ambuya wenyu imimi ndokwazvakabva saka takaenda isusu ndobva tasvika ikoko wadza nemuprofiti uh, tichaita kuti amai ava wasvikirwe nenguva dzenhatu kana wasvikirwa ivo ndiwo vanozotaura nzira yekwakabva zvinhu izvozvo saka takaenda wakabva waita sewasvikirwa asi inini pacho zvanga handakuimbisika nazvoba vakatongana imomo kusvika ivo vazviramba zvikanzi katidzokerei zvakare kumuprofita ndobva tadzokera kumuprofita muprofita vati a ah, ini ndichakuendesaiwo kumwe nokuti ndaona kuti dare iri inini pache zvanga handicharikwanisi saka patakazodzoka kechipiri muprofita uya akabva aenda kuharare ndo patakabva tazoita kunge kuti amai mimi muno muzukuru mwana wemwanasikana wenyu mwana wemwanasikana wenyu uyo ane nhoroondo yaanoziva pakufamba kwamakanga muchiita saka isusu tiri kuda kuti bhasiketi rotirione nokuti imimi hamuna dzinza nesu izvi izvi ndezverudzi rwedu isu tiri kuzvida nokuti ndezvababa wedu tione kumadzorerero ava vakabva waita shungu ndokubva wasara semunhu ndatamawo ndichibva ndichienda kwandinogara wobva watsvaga mumakomo imo waitsvaga ndakazongodzoka ndichinzwa nzi hanzi waona pfuti ndiye wakaona basket hawana kuriona saka pakatangawo mwanasikana wangu mwanasikana akarwara kwenguva pfupi bvaashaya bvapauya mumwe akarwara kwenguva pfupi bvaashaya. Mukufamba kwatiri kuita tongonzwa maporofita akutaura kuti aa izvi zviri kubva kumba kwenyu izvi moona zviri kuitika kune vanhu vandiri kuona vari kubva kwakapondowa kwamakabva saka vanhu ivo ndiwo vari kukuteererai vachiita kuti wange vane ushereketwa hwari kuita ivo saka pamba penyu panoda kuti paitwe chi paitwe munamato asi vaporofita vaye vazokundikana manje kuuya kumba kwangu kunoita chi muteuro uyu wokupedzisira mukomana wokupedzisira ndakanga nditori kumaporofita ndakazofonerwa neuyu mukomana wechipiri uyu nditori ikoko tichitsvaga hedu zvinotambudza mumusha saka ndakazofonerwa zvichinzi ko mambonzwa here kuti mukomana uyu ashaya tikati ah, mukomana ashaya kwanga achirwara here zvikanzi ah, ndangonzwa hanzi adonhera mumvura tikati hapana zvandikuziva saka ndandine miteuro yandandapuwa nawaprofita ndakabva ndangoirasawo ipapo ndokutanga kuenda kumba patanosvika kune mukomana uyo ndozvitsvaga zvakare kuvaprofita varingoti aiwa zvinhu izvo zviri kubva mumusha menyu asi patinotaurira amai kubva mazuva ekutanga waibva wazoudza vanin'ina vanga ava kuti andituka kuti ndiri muroyi saka pamwe pacho ndakanga ndaakutya manje kuti ndikangoramba ndichivati nhai amai muri hamusi kuona kuti muri kukamira mukaka pasi here nokuti tiri kutambudzika waakubva wasara wachiti ari kundinanga kuti ndiri muroyi saka pamwe pacho ndakanga ndaakungoti dai mweya wandibatsira kana wandibatsira mweya zvichireva kuti ndinongozvibvisawo muchimhukutira ivo vasingazivi saka ndo maziro ndinozviita kusvika pari zvino pozoshaikawo mwana wemwanakomana wangu izvo zvaari munzira ndofunga ndo rwendo rwungoti zvaingonongedzwa still kunzi kuri kubviwa nemhepo ndokuku ari kushandiswa aripo saka ari kushandiswa nehanzvadzi yangu kuti azosvike mumusha imomo kuti wazoite mabasa ese anenge achiitwa ipapo saka maziviro angu ndoandoziva kuti zvinototambudza tinozviziva asi mabvisiro azvo okuti zvibvisiwe mumusha umu ava ndivo vaititambudza manje vabereki kuti ivo vanoti handizvizivi ndakangoturikwa nababa wenyu tobvunza bhasiketi riri kupi ivo vanobva vati handirizivi kuti tichivanongedze nongedze tobva tasvika kuti semubereki manje anotipa mhosva patangomirawo takadaro saka sekuuya kwataita kuno kutotsvaga nzira yekuti kutorarama sei nekuti kubva bandiri ndaingovataurira kuti matambudziko ndiri kushanda asi chandinobata hapana vese mukadzi nomurume wachiri mupenyu vaingoti unonyanya kumwa doro asi ndikatarisa mamwiro andaita doro ndaiyashayawo kuti nomwa doro zvinokunda vamwe here ndisina chimwe chinhu chandiinacho Mati pakaoneka pfuti pfuti yakaona iri pai hamene akaiona kubako kugomo kwaitsvaga ikoko iri yababa venyu here kanti imwe yawakangowana Handichaziviwo zvakutoda sekuru kuti vatitsanangure kuti yanga iri pfuti yaani nekuti ivo havatitaure kuti ipfuti yaani. Pfuti yamaitaura muchembere ipfuti chaiyo here kana kuti? Ipfuti pamusoro iyi. Inini ndakanga ndiri kutsvaka bhasiketi. Zvino ndakabva ndatodumwa mubako. Kuona pakarongewa matombo ndikati ah nhasi mudzimu yange yandikomborera ndiri kuriona ipapa. Ndorongonora matombo ndorongonora matombo ayo kuona pfuti ndiwo mbwe hana yangu ibva yati bha ndikati ah, hena akawiga futi bva matombo ayo bva ndadzika kumba eh, nyaya yataura nemwana wenyu muri kuiziva here nyaya yamavinga kana kuti Pamusoro isekuru. Inini ndinoziva kuti inini ndaibatiwa nomudzimu. Mudzimu iyoyo wakabva kwakasine kwa, kwa kwaGowanyika. Panga pano banga robakatwa nonyanga. Kubva zvaenda kumba ndaibikisa hwahwa vanhu wonge hwangu hwasvika mbitorara tichitamba. Mangwana acho zuva rakadai kochekwa mbudzi ndomwa ropa. Kubva zvapfuura izvozvo. Kubva pauya bhasiketi wakabva naro kwasekuru wavo kwa vanonzi wani? Kwachesero. Chinjere. Chinjere. Wakabva naro kwaChinjere. Izvo wakabva naro kwaChinjere wakati mishonga iri umomu ndiyo mucharapa nayo. Asi kurapa ndakakuona bhasiketi rakanga riripo ndinaro pamba kusvikira Kufa iko akaita iwo inini ndakatoita kuonekana nawo ndichienda kucheche. Ndinokuonai mangwana hunzi horaiti tinoonana mangwana. Asi ndakazotopatika ndotochinguhwa ndo, ndo novanhu hunzi hendai kumba varume enyu wafa. Kubva ndasvika ubva kwakuchema nyahwa. Ya, tachema nyahwa zvapera. Tonzwa waporofiti kuti tiri kuda basket. Basket iri inini ndakabvira uku nguva iyi ndichitsvaga mumapako ndashaya kubva ndadzika kumba kusvikira nanyasi uno bhasiketi riri kundonzi idzvadzva ipo riripo idzva Bhasiketi iroro harisi tsaruba asi kuti ndiritsvake inini ndaritsvake. Ndouya futi inini pakupera kuri kuita mhuri yangu yese ndini. Mhepo iri kuuya pandiri inini ndiyo iri kupedza vana vangu. Vana vangu vakagara kudai kumatambudziko ega ega inonga misha yewanhuva hapana icho vanobata. Comrade, mbonyatsonzwisisai nyaya iyi. Eh, gogo muchinotarisa bhasiketi iriri pamaifanira kunorwana parakaiswa ipapo ndimi makariisa? Ah, ah. Rakaiswa nani? Mufi. Mufi ndiye akariisa ipapo. Ehe. Eh. Saka pamakanozvitora makaenda mese? Mufi ndiye akauya nobasket eh, kumba. Ayo ndinoreva kuti sababa murume wenyu uyu eh, aifunga kuti rega ndimbonotsvaga zvinhu zvekuti tibatsirikane. Eh, Makanga matowirirana here kuti ndozvataakuita? Iye akatanga achiti zvisati zvauya ba akati muchazorapa. Ndikati kurapei? Kuti kurapa chaiko kumuchatogara notundu. Ndikati inini handizvidi. Zvikanzi muchatozvida inini ndiri kutozvida muchagara nobasket kusvikira inini ni panyanga iyo ndareketa iye ndakaita kurota ndiri kukarara ndichitozunziwa nomusikana iye ari kumba wamai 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 obva ndati hm Kuti izvo muri kuita mukuzviziva here? Ipapo pandaikararapo ndaipaparara ndichinzwa kuchinzi bika kabika pinda kabike pinda ipaakandopindapo ndipaakanda ndakabva ndatanda kukarara. Murume ndakazoita kutomunyorera tsamba kuti inini ndizvo zvirino inini ndakakarara pano akagoti ndini kabika kabike ndizvo zvacho sekuru. Eh, gogo ndinoziva mumusha umu imimi muchitariswa munenge muri mutorwa ndizvozvo handiti? Ehe. Pakaenda baba vachinobata zvinhu zvaizonzi imimi mucharapa mhuri yenyu imimi kwamakabva vaizviziva here kuti e, ndiwo zvakuda kuitwa nemukwasha kuti mwana wedu arape? Kwete. Mukuwasha uyu murume wanga akazosimuka tichienda tese kumba. Eh. Kubva tasvikira baba wafa. Takasvikira pababa mudiki. Akati ndizvo ndauya nazvo. Baba mudiki vakati zvinoita here kuti tezvara asvike panomuroora? Zvikanzi kwaiye ehe anosvika. Hunzi kaimi kweguru mazvifungira mazvibvumira here kuti tezvara asvike pano muroora ndikati ini kwedu iyo zviri kuitika baba mudiki bva wanyarara. Saka mhepo iyi yaitogarai muchitorapa vanhu vachitopora? Inini ndakarapa ba munhu ba ndinonyepa ba sekuru. Ndaindoita kuti ndikaya ndaona kana anonga achiti pamwe ari kurwara zvekundonyepera kana zvipande ndotora mushonga ndokwesha mwana kuramba kuti inini nditoti ndiri kurapa chaizvo izvo aiwa kupedzesera kwacho inini ndakazoita kuti imi zvinhu zvenyu inini handichade ndakunamata Akadoka zuva rese ari kundotenderera achiti marambirei ndikati ini kwete. Inini ndakutonamata ngazviende kumusha kwaamai wako iko zvakabva. Ndizvo ndakaita sekuru. Saba munazvo. Bhasiketi iro tasairi manje. Iyi nyanga iyi. Inini ipo ndakandoramba kuti inini handichada. Wakabva waenda koti takudzorera iye mudziyo yenyu. Kwakaenda tsiru romombe kubva watambira. Asi chakaitika ipapo makabva banga rotsorori ndini ndakaritubvisa ndakunamata. Ndakaribvisa kobva rabva rapisiwa noapostle. Sani munoroya? Imhepo sekuru. Ehe, ndino imhepo. Inini ndandiri kutoda kuti ndibatsirwewo sekuru. Musiye kuroya. Kubatsira kusiya kuroya here kana kubatsira kwei? Uko kumhepo iri paneni inoenda kopedza vana ndiyo ndiri kuramba. Saropa mairimwirei? Ropa rainzi kwai ndoro ndoro kuti kwai kutsigisa hana. Makarimwa kangani? Ah, kakawanda sekuru. Maimwa vanhu mwana achiona here? Taiona sekuru tatakurawo vachitomwisiwa eh, waiti huku kana mbudzi ichichekwa iwo waigodama wagodama ropa richichururuka raichururukira mukamwa mavo achibvamo muchitozviona tichizviona Imi muri chiya? Asi maizvionawo? Eh, Saka gogo munoroya? Ndinoroya imhepo sekuru. Munoroya nani? Na Virginia na Jessica. Vari kupi? Vari kubhuku kwedu. Pamhuri yenyu apa hapana wamunoroyawo naye? Aiwa ba. Gogo, muri kuti imhepo asi kunzwisisa kwandinoita inini mhepo munhu unotozobengenuka pamwe pachona usingatozive zvanga zvichiitika ko imimi nei muri kuziva kuti imhepo? Eh, nokuti zvinondipa kuti nditi mhepo ndikaya ndapetuka inini handizvizive kunge ndapatika ndaamunhu handizvizive. Saka pamwe ropa maitonga musingazivi? Ndanga ndaka ndinonge ndakabatiwa nechidhimoni ichocho. Gogo, chiri kuita kuti ndirambe ndichikubvunzai ndechekuti muri kutoziva kuti chinenge chakakubatai motopfugama monwa ropa. E, ndozvandiri kuti mubvunzo wamabvunzwa nasekuru wekuti imimi munoroya here, muri kuti hongu asi imhepo. Ndopandiri kuti imimi munozoziva sei kuti imhepo, nekuti zvinhu izvi kana zvichiitika hamufaniri kunge muchiziva kuti ndizvo zviri kuitika nekuti makagarwa nemhepo inouya pamuri. Inini ndinozotonzwa vanhu vanga vanga vari zere mumba mokumwa hwahwa vachiti manga muchimwa ropa. Ko zvekuroya izvi vanhu zvamuchiti mune vanhu vamataura kuti munoroya navo ndiani nani? Jessica naVirginia. Maziva sei kuti ndivamunoroya navo? Kubvira kusiri kunzi kundogara iko takaita kuinoziva kuti ndiwo ndinofambadzana navo kusvikira kumwe yayo. Gogo, muri kuti vanhu ava munofambidzana navo panyama ehe nepamweya? Eh. Eh, mubvunzo wasekuru unofunga patiri kuda kuti mubuditse mujekesi ndepekuti kana iri mhepo nei muchiziva kuti ava vanhu ava ndiri kufamba navo panyama, ndiri kufamba navo pamweya? Nokuti unonge uchiziva kuti vanhu ava ndakawirirana navo zvisvinu zvekutoti kana muchipostori vaibuti vaibatiwa vachinzi amai mukutanda mange inini kwainzi muri kushandisiwa. Asi muri kushandisiwa muri kushanda? Zvakazogodzera kaa ndakushanda. Sekuru Nyakatani, zvichireva kuti muchembere vakuziva hazvisi zvokuudzirwa, ivo pache zvavo vakuchiziva iko zvino zvekuti chokwadi basa ndiri kudii ndiri kuita ende chinova chokwadi ndizvo here nai muchembere? Ndizvozvo. Zvakanakai. Kune imi mhuri muroora une chekutaurawo here kana ndiyo imwe mhuri? Inini ndine chekutaura sekuru. Kutaura kwangu kuri pakuti inini Panyaya dzese dziri kutaurwa idzi, inini ndikaenda mumaporofiti ndinongonzi ndiripowo panyaya ipi iyoyo. Saka inini zviri kutondinetsawo sekuru, ndoda kuti sekuru vataure chokwadi kuti inini ndiripo here nokuti ndakatanga kunzi ndichisvika mumusha musha mandakasvika ndakasvika musha imomo amwene vangu ava ndakanzi inini ndakumba kwedu kwatova muporofiti vandaenda Muprofita akati ndisati ndagara pasi akabva ati imi simukai nomwana uyu muende naye kubathroom muende kunotapa pake panei pazasi poguvhu rake apa. Takasimuka natete bva taenda vakapfugura zvikanzi ah, ko akachekwa nei apa ndikati handisi kuziva ini. Saka tadzoka vakabvunza maonei zvikanzi aona akachekwa kuita kunge inyora. Zvikanzi paakasvika iye akataura nyaya dzake dzokuti inini ndiri nherera. Saka paakati ndiri nherera iye wakabva wanatsa kuziva kuti hapana anozviona ende hapana anozvitaura. Ndopawakaita basa ripi? iro saka mwana wenyu akatotakudzira nyaya yaanayo ndofunga zvakamboporofitiwa futi nomporofita ndina madzibaba o ndikaudza kuti madzibaba hanzi ndikadaidza hama dzaamai ava munoripa nozvakaitiwa chii mukadzi wenyu saka inini ndakutotiwo sekuru kana zviripo ini handisi kuda kutakulidzira nyaya isiri yangu ndinorota shuwa ndinojisiwa kasingapere ndichienda kumaporofita ndichidorapiwa ndinongojisiwa chete kunyange inenge mishonga inenge nyama asi vanhu vacho handivaoni ndinomuka ndakafufutirwa sekunobva ndatotanga kurwara ipapo Ndanonguva refu zvinhu zvacho zvichindishungurudza saka ndakutokumbirawo sekuti ndibatsirwe kuuya kwandaita kana dziri nyora kana huri huroyi hwandinahwo kana zvakabva kuno chiri chipomero chekuti ndawa sekuru ndiwo achazvina kuti zvinhu zvakabva kupi ndokuchema kwangu sekuru nokuti mhuri yangu yapera shuwa vari kutambudzika iye mukomana iye apedza mari ino mari achienda kotsvaga kuti raisenzi rekuda haribude mumwe mukomana mukuru asi pakafiwa nomwana anotengesa wese avo vanoita makiresi but hapana kana icho vanouya nacho vandivo ndichichengetiwo nomhuri yangu yandakabereka hakuna zvakadaro vakuwasha vachindosvika mwa izvozvi musikana asi mumba mosvika polisi kuti ayakoshiyana mudziyo mwana hapana chaita havana kutukana kana kudii izvozvi nanhasi anongochema kuti ndikutadza kuziva chandakaita asi mukafamba mongozi imhepo yepamusha saka ndotadza kuziva kuti mhepo iyi mumba mangu chete chete here ndomairi kure saka ndokuchema kwandinako sei pamusoro isekuru kana iriyo vanasikana here yeah. kuno vamwe wariyowo womukomana anoteerera uyu yeah. hawana musha wari kundotekaira wari mutaundi zvichiitika zvega kana zvichikonzeresa nezvinhu zvenyu izvozvo tatati tazviziva baisi taindoti kundoramba asi apa makuzviziva takuzviziva kuti imhiko iri muroora makamupindisawo sei panyaya akakwanawo sei muroora ndinonge ndiri niba irima eh, irima eh, eh, munotaura taura Inini sekuru ndine chikumbiro chekuti ndinoitawo zvekutengesa ndonga zvataurwa kumboti ndikuzama kutorawo license zvichiramba toyawo ndakaroora kanenge kato kechitu ndikaroorana nemukadzi tinongorambana tisina kumboona kuti nyaya yachona tatadzana chii chii chaitika mukuzofamba maudzwa kunzi Mumusha menyu makatakudzwa mhepo yekuti kanyange ukaenda pabasa chaipo chaipo munhu hakuoni semunhu anotokuona semhuka zvekuti kana kambani chaicho unozosara wototi oh, uchishanda ka munhu anenge atokudzinga for sure ndaipinda kana basa ndinobuda netwo days zvekuti pay yangu pandinenge ndichiti ndashanda kana ingava week handipiwe kana mari ndinongonzi basa rapera ndikada kuti kana ndiroore misha yachona iri kunetsa kuno izvozvo izvo hatina kunga mwedzi tingangoti two months akwana tasiyana nemukadzi handisina kana mukadzi izvezvi mm. Pamusoro isekuru. Pamusoro isekuru. Inini inini ndinotenda chaizvo nokufamba kwataita nokunzwa kwatakaitawo mabasa ari kuitwa nasekuru tikati ngatisimudze rutsoka tifambe nokuti nhau yatafambira kazhinji ndiyo nhau yeurombwa neuroyi zviri kunetsa nokutambudza mukati memusha wedu ininiwo pandiri pano ndiri munhu ndaibatawo pfuma yakawanda kwazvo ndichiibata pfuma iyoyo pfuma iyoyo kuti izoshande hapana chaishanda ndikatenga mombe dzongofa mbudzi dzongofa zvokuti ndingori munhu asine kana chinhu chaainacho sekuru saka kuuya kwataita sekuru totokumbira kuti sekuru dai matisunungurawo izvi muzvizarire zvirege kuwanika zvichibatawo kwatiri ba idzizvi kuti tingove marombe musha wedu Mumusha medu mese hamuna kana munhu anotariswa kunzi munhu, tese tiri marombe ega ega. Hakuna anonongedzwa kana kuti uyu ane mombe, uyu ane chii, ane chii. Tese tingori marombe, hatina kana chatiinacho sekuru. Eh, sekuru ichokwadi kuuya kwataita ku mumwoyo tichiti tasvika takatofara nokupembera kuti chokwadi kuti tasvikawo kuna sekuru vatiri kunzwa tichiona mumafoni vachibuda nebasa rakuburikidza nebasa ravo ravanenge vachiyambutsa vanhu tasvika takatotova zvimwe ndo pangaperere dambudziko redu ratiinarori kubata kushava kudikitira chokwadi tinodikitira zvekuti kana munhu akamirapo kana kuri kunzi murungu chaiye kana akamira anonyatsokuona kuti munhu uyu anozvishandira asi handei pakuti tarima angave madomasi kana bhinzi taakuzvikohwa taakuti nguva yekutengesa yakwana musika unobva wadonha zva zvanzi zvadhakwa zvawandisa mumusika makore akawanda zviri kungomirira ungoti zvigoundodhakwirwe zvaibva kana kuti ndarima inini sekuru mbudzi zvipfuyo hakuna anazvo asi amai vedu nababa vedu avo vakabereka mhuri yakawanda chaizvo pamhuri yose iyoyo hapana zvingori zvidzungairo zviseko zvomudunhu zviseko zvenyika mm. ah sekuru tiyambudzewe ayo mashoko enyu ndiri kuyanzwa eh. Ini ndinoshandiswa usiku ndakarara handizive kuti chii zvekuti unotonzwa mazuva ekutanga chaiyo chaiyo ndaitoti ndakarara chaiyo ndaito ndisiri kunguva yangu chaiyo ndaitozoona magumbezi atotsvuka ropa chaiyo chaiyo ndotomuka dzimwe nguva ndotochinja dzimwe nguva unotonzwa mudumbu usiku ihwohwo ndozoti pane chinhu chakatiita murume unotonzwa mudumbu ndone dambudziko remudumbu chairo chairo rekuti unotoshaya kuti zvinoperera kupi kana vanin'ina vangu vandigere navo unotonzwa vachitaura dambudziko iroro saka toda kubatsirwa sekuru nekutengesa ndinotengesawo ndotokurosawo bhodha chienda kunohodha mapezi kutengesa asi chinobatika chacho chaicho kana kuti nditi ndakazotengawo chakati hapana sekuru Pamusoro iseku mm. ndandasiya mm. inini ndinopamba pangu ipo ndandiripo mm. asi ndinonzwa kuti wa pamusoro pomarata kuti ndizive kuti chinhu chai chiri kudai hapana ibva ndabvisiwa nomwana ipapo bva akatama achiti endai mogara apo bva ndaenda kogara ndakanzwa kuti giti pari pamusoro pomarata ndozonzwa kuti wa kuti ndizive kuti chii hapana icho ndinoziva kuti chii chaishona sei unondobva kuti wa senyoka e chino chakuti gidhi kuku unoita kunge heno chakandira here pamusoro pemba saka imi hamuchaoni mabasa acho anoita Zvinhu zvenyu hamuchazvioni nemaziso here kana kuti? Mumaziso ndiri kunzwa mumaziso ndakasvinura ndinorinzwa kutoti ndinotopatuka ndanzwa kuti giti ndikati chii ndizonzwa kuti wa pamusoro. Zviri izvo zvamunoroya nazvo here kana kuti? Aiwa ba ndizvo ndataura kuti pamwe ndiro dima ro pamwe ndizvo ndinoroya nazvo ipapa ndinozopaziva basa. Zvamunoroya nazvo mamuzvizive? Ah, sekuru ndinozviziva ba imhepo asi pamhepo yenyu munofungira kuti chii nechii chamunouya nacho ah, sekuru ndinganyepe ba ini ndinoziva ba kana kuti chii nombonza muchiti nyanga ndakapereka yakaenda kumusha kwayo takatopereka nomombe yekuidzorera eh, yekudzorera nonyanga yakabva yaenda kumba kwayo maidzorera kunani kuno muridzi wacho muridzi ndiani wokwapetai yanga iri n'anga here kana yanga iri yanga iri n'anga yechikadzi ko saka nyanga iyi maiishandisa kuitei pamabasa enyu Nyanga iyi yakandonzi kwai ino mafuta. Aishande. Inini ndakazeya zeya pakana dai ndakatosvinura kudai aiwa aiti iyoyo n'anga yokwapeta iyo kana yauya wanovhura wachitora wachipukuta n'anga nyanga iyoyo yese. Vachipukuta pukuta. Muchiona? Eh, eh, ndakatosvinura izvo ndakaita. Zvichinzi zviri kuitirwei? Wotora munonge muno mushonga. Mushonga uyu wonzi woutora woisa mundiro dzomuti. Fanana idzi dzasekuru idzi. Eh. Unonge uchifamba famba uri mukati mundiromo kuti werererererererere. Chii chifamba chi? Mushonga uri mukati mondiro unge waduruhwa mundiro. Wabuda munyanga we? Ehe, waduruhwa munyanga. Eh. Woti woti warerererere kutenderera tenderera. Eh. Uri mushonga. Vakapedza vozouita sei? Wakautora manje wobva watora woudya. Imojawo. Aiwa ini ndakadya. Vakadya nyanga iyi inenge yakuizoitwa sei? Vanovhara. Mosara nayo? Ndoisaka mumba. Ndiri kuti zvakanaka. Vaiuya pagore pagore kana kuti? Hwaho taibika pagore pagore asi pakufa pakaita murume wangu akati iwe uchasara uchiita nhamo ndikati nhamo yei zvikanzi uchazondeiona. Ndiyo yamakuona nhasi. Ndiyo ikaiyo ndaanayo iyi. Ndafamba naye futi tichienda kuna Kawerezi musikana wangu iye achirwara. Vakanzi imimi baba imi muchasiya mashambiro ousi kuti vamwe vanodai imimi muchadai. Ndochivabvunza inini kuti imimi kunzi no, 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 nachirombo kunzi mvura muchaishamba muchiita kudai chii ubva wandiitira ukari vanzi ungateze here izvozvo Saka hazvina kukushamisa here kufamba kwaiita mushonga kana waiswa uchibuda munyanga uchifamba? Kwanzi kwaiisimba. Okay. Eh. Ndanzwa muchiti mafuta aya aibuda munyanga anga asingaperi here kana kuti ai mafuta ba mushonga uyo. Eh, wanga uchiikwa mundiro. Waiisa mushoma mushoma shoma uchiti werererere kudai uku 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 kutenderera. Alright. Eh, panyanga mati makaudzwa kuti nyanga ine mafuta. Kunonga kutoputsa kutoputsa kutaura. Yanga ine mushonga mutsvuku ndiwo wagofamba iyo. Kadende kaka ndiko kaya kane mafuta. Kana ikwe kari uno kodai uku kotora kamuti koikwa mukati umu kanonge kanotunyanga kwakadai uku kamutiko. Saka dende riri mubhasiketi futi mo? Ehe, ndiro riri mubhasiketi. Okay. Dende hamuna kudzorera? Ndiro ndakasaya. Okay. Eh. Ko ini ndachida kubvunza kuti saka mafuta aya ari mudende anga asingaperi here kana kuti aitutsirwa? Ai baba, anga achigara arimo mudenda. Asingaperi? Ai baba, agopera agondogara ari mudende umo. Inini nokuti ipo wakaenda kwasekuru wavo ndini ndakatovachimbidzisa kuti takurai bhasiketi muende naro kwasekuru wenyu. Kubva watakura shuwa wabva waenda naro. Wasvika kwasekuru wavo wakati ndauya nobhasiketi mukadzi wanga akunamata. Wakabva wanzi ivo aiwaba isisu hatitore bhasiketi ba nokuti iwewe waita zvinhu zviiri. Unonyanga pamwe iwe wakatora zvinhu zviri munyanga uchiisa mugona redu isisu wokwasekuru ubva waramba bhasiketi ubva wadzoka naro. Pamwe ndio zvakazovapa shungu dzokuririka ndichapaziva basa iri. Saka basket radzoka makaramba muchirishandisa? Aiwa ba, ndanga kutonamata madzibaba kusvikira nyasi. Handina kuzodoribata ba. Ndipo rakazoshaika. Eh. Asi mukariona munoriziva? Ndikariona ka? Eh, ndinoriziva. Nedenda racho? Nedenda racho ndinoriziva. Ndinotoona mabhasiketi ozvibato. Rino chivharo. Eh. Denda racho munoziva zvarakaita? Rakadai uku. Uku roita kunge kamukombe. Rosvisvidika apa. Pakati. Pakati. Kubva kaitwa kamuti kanomhanya kubva kaita kunge kuchifaro. Ko kamuti kachoko kubva kapinda mukati mudende. Ndochivharo chacho. Ehe. Kane mhanda. Kano mhanda. Kaka nemhanda nhatu kamuti kacho. Motokaziva. Motokazivawo nemiwo. Eh, ndakakaona nokuti dende basket iri nedende nenyanga zvaigariswa muhozi. Muchitozviona. Ndichizviona. Eh, tatichiri vadiki asi taizviona. Nhau yebhasiketi iri kutaurwa iyi ndakati inini ndichiri mudiki ndiri kufudza mombe mujinga megomo kune dombo riripo tichangoti kwire gomo zvishoma shoma mvura yakatanga kunaya bva ndahwanda pasi pedombo ndichihwanda mvura yainaya saka ndahwanda pasi pedombo apa ndakatarisa muzasi zasi medombo umu ndikaona basket pandakasvika kuna mai nababa ndikati ah, panda wakati hauna kunaya vanomvura ndikati ndahwanda padombo iro zvandahwanda padombo iro ndaona basket ranga riri muzasi medombo umo zvikachinzi hoo rangaita sei ndikati ndangoriona handina kuswedera muzasi maro basket iroro Ah, vatagara hedu vatanyarara ndakunamata takunzwa nhau yebhasiketi yekutaura navaprofita vari kuti endai munotora bhasiketi rinoshandisiwa nababa wenyu taurai nababa wenyu naamai wenyu vano bhasiketi ravainaro tikati hazvingatinetsi bhasiketi riyeriye kwatakaona bhasiketi kuye regai tiende ikoko ndakasvika muzasi madombo muye kutarisa bhasiketi handina kuriona ipapo papasisina pamuzasi umo Rachinja nzvimbo. Ranga ratochinjwa kare. Ko makambowana here mukana wekuti sekutaura kwamuri kutoti mainamata vanhu vemweya mubva vaona kuti pane bhasiketi rine vabereki kudzokera kwavari munoudza kuti taenda paigara bhasiketi asi tarishaya havana here zvavaikwanisawo kuita vanhu vomweya waiti tati kune kuri kurarwa kuchinamatwa Patinobva pachechi vanenge vachitaura kuti bhasiketi iroro tikuda kuti ribude pachena. Kana ratadza kubuda watadza kutaura tichakunongedzerai pekuti muchanotora bhasiketi iroro. Tichisvika kuti tasvika taapa mutambo tiri kunamata. Bhasiketi pavanobvunza vabereki vabereki vachiti hatisi kuziva nhau iyo haisi kuzoenda kumberi hatichanongedzerwe nzende motore pakati yakutofa yakadaro. Sisu takunga tatokura zvataita tisi takaita kuti vana baba vatizova ah, honai kupera neurombe hwatiri ndofunga vaporofita vaiti vakaunganidza vanhu zve zvekutoti ah, nhasi basket tinotoribata isusu vaporofita taizosvika toona musoro wenyaya watochinja iye aina nemusoro wekuti ada kubvisa aizosvika ikokoko nyaya iye yaataura iye haasisiri yachaitaura satamwara takazofamba Tafamba zvanzi no vakomana mhepo iri pamba penyu unoziva kuti iwe munotofemberwa izvozvi kuti uri kuitei uri kwauri unotofanira kutoteerwa une mhepo iyoyo kuti uri kuitei vaporofita vachaita mazamba nemazambara pamba penyu asi havasi kuzofa waita sei pa wazvigona zviri pamba penyu imimi vanototaura nemhepo yemumusha menyu imimi vaporofita kana vachinge vatosvika ndo mhepo yavanenge vaita sei yavanenge vaita saka chichatova chijere chekutoziva kuti kana ambuya venyu chaichaiyo mukavati tikuya kunhingirikiri vanongoita zvavanoita vachiziva kuti vaporofita vayo pavanosvika mhepo yendo inosvika kunotaura nechii for sure ndezvinenge zvichitoitika kusvika tazoti a ah, zvikangonaka kuti vaporofita vari kukundikana because iwe wega uri kutaura kuti hatichazvi vaporofita vacho zviti hatizvigone zviri pamusha penyu saka tadii kuenda kwasekuru kwatanzwa kuye kuye ndokwana mana takasvika panapa nekuti vaporofita chaicho chaicho havazvigoni zviri pamusha pedu isusu manje auya kunonzi kwanyanga tayani Icho ichokwadi zvichireva kuti nyanga rasai mavasi kune nyanga tayani nyanga tayani zvinoreva kuti chii rasai nyanga indromo yacho iwe mweya sekuru kai apa ndangonzwa muchipupura henyu kutaura asi vari kudaira zvinhu zvakanaka zvomunzvika asi pavari kuda kubatsirwa kuiziva kuziva pazviri vari kuziva asi kuti vari kutya kuita sei kuzvibata kubata chokwadi Kuziva pazviri vari kuziva kutya kubata asi eh, muchasvitswa kumudzimu modzidziswa nemudzimu zvamuchaita se zvamuchaita asi ndinoimba munobata munobatirwa zvinhu zvenyu zvichiuya papi pachena chinhu chandadzokera chandafarira chekuti paita vazhinji vanoriziva bhasiketi paita vazhinji vanoriziva denderi nenyanga iyi munotozviziva maizviona muchizviziva saka kana naenda noti kuti mudzimu wauya wake ndanozvitora uchizvibata munotozviziva kuti ndizvo zvii izvi. Saka zvinhu zvakanaka chaizvo. Dare renyu rakanaka zukuru tarigamuchira. Kuti sekuru kufamba kwataita kunzi nyaya yacho yakaturikwa pano murume wangu apa. Ndosaka matambudziko ari kuwandira mukati momba yangu. Yakaturikwa pamurume wenyu? Vanzi ndiye akaomberwa ndiye baba wechikwambo ichocho. Saka ndiye chikumbira sekuru kuti zvibatsirike zvibvewo paari nokuti vanhu vese zvigune tese kana neni tatatodai unongedza baba ivo kuti ndiwo anobasa. Anofanira kupapupura ka chokwadi kana ane kuziva kwaanonzwa kwaanonzwa kana kuti kuziva kwaanoita. Ya, ichokwadi sekuru. Kupupura kwandinoita pamusoro pazviri mweya mutsvene muvaporofiti wanga uchingotaura kudaro kuti baba imimi makaturikwa mweya yechikwambo nevabereki venyu. Saka zvinhu zviri kuita imimi ndimi bambo makaturikiwa musingazive Taurisai. Makaturikiwa musingazive ba. Saka pamakanzi imimi nevabereki venyu pakafa vabereki venyu makanzi imimi munhu mukuru wacho ngaatore pfumo panhaka paya ndokuturikiwa kwamakaitiwa imimi musingazive ba kuti matoturikiwa mweya wechikwambo iyo nokuti ndimi mukuru makanga mateketerwa kare na nababa naamai kuti ndimi murume ndimi muchachengeta eh, mweya yechikwambo yakanga ichibata vana amai ndakanga ndazvitaurirwa kare sapfumo racho munaro pfumo zvarakaita ini semunhu ndiri kunamata ndakangoritambira obva ndarisiyawo kuhozi kwawo ikoko handina kuenda naro kumba kwangu nanhasi ndofunga ndiwo vari kushandisa vakomana vakucheresa cheresa havo zvavanocheresa ikoko kwavanogara ikoko handina kuenda naro kumba kwangu Pamusoro panhau yepfumo taingoshandisa semugwara tisingazive kuti pfumo riri rine zvinangwa kana kuti rine zviripo pariri. Saka kumabindu kwatinoshandira tichirima zvatinorima takatakura pfumo riye tichicherera mapango okuti tiite rusose rwokuvhara mombe nembudzi dzisapinde dzichidya zvirimwa zvatinenge tarima. Saka hatichazive kuti pfumo riri Takariisira nechepapi patakazoti kuritsvaga bva tarishaya pfumo iroro takunzwa muvaporofita pfumo riri richitaurwa nezvaro asi ndoraiya rataishandisa kuita mugwara tichitochera makomba pfumo iroro. Nokuti kuturikwa kwandakaita ini ndandisi kuzviziva kuti wane chawakatoturikawo mukati mandiri asi nokukonzerwa kworufu rwakazoitika mukati mevana vandakabereka nemuzukuru Ndopaakuzobuda manje kuti pane urombwa hwakaturika mukati meropa rangu. Saka muvaporofiti ndaiedza kuti wabvise urombwa iwowo. Zvanga zvichingotaurwa nevanin'ina wangu ndizvozvo. Kana tabva nawo uko tanga tisingauye nawo kumba kwangu. Zvanga zvichinzi zvikuda kuendewa koitirwa kumba kwevabereki kwamakabva. Saka isu taibva kuno kana tiri kumusha ikoko toenda pamba pevabereki. Tosvika ipapo muporofita anogona kuti zvandichangosvika mai manje ano ndisati tagara Ndoda kuti paisiwe muteuro apo nokuti ipapo ndipo panokonzera papano hozi ndopapi toti apa nzaa imomo ndo mamuchigara zvinhu saka toda kuti tikaita munamato pakuzopupudza toda kunotora bhasiketi asi mukupera kwazvo tanga tisingaziwe kupera kuuya kwebhasiketi riye kuti rinyatsouya pachena kuti bhasiketi riye rauya asi kutaura kwawaita waiti kune kanyoka kachiri kadiki diki kanyoka ikoko kakura zvekuti kana ndikaudza amai venyu pari zvino kuti Pane nyoka yavanoziva ivo kuti kavati endai munoitora havachakwanisa kunoitora nekuti nyoka iyoyo waakutoitya. Saka ndaona riri dambudziko kuna amai venyu kuti wagona kukubutirai pachena kuti ndozviripo. Saka vaporofita wakatozvitadza. Saka tazofunga kuti zviri nani hedu tiite chikaranga tozoona kuti pamberi apo zvinenge zvakamira sei. Asi imimi baba kubva panguva yamakapiwa pfumo mukarisiya muhozi umo hazvina here matambudziko azvanga zviri kukonzeresa pamuri panyama yenyu imimi? Panyama yangu zvaitokonzera nokuti ndinotarisa sekutaura kuri kuita mhuri yandakaberekwa nayo pamwe chete handina chandiinacho danga remombe handina kana mbudzi handina zvingogona ngoti watenga mbudzi imwe chete waisa mumba sezvinoita vamwe asi mbudzi yekuti ibereke dzimwe mbudzi dzinotoonekwa kuti paane danga rembudzi hauziwe wotenga mombe futi yeuya mudanga imomo hauone kuti mombe yaenda kupi kusvikira hausisine chi hausisina mombe wofamba zvakare wonzwa kuti ndozviripo kurwara toita kuchinjana kuti ndikarwara inini kuda mudzimai anorwara rikasaya kurwara mudzimai panorwara kana mwana tichingochinjana takadaro hapana rugare rwekuti ndanyatsototi ndatura mafemo okuti ndino rugare handanisi handina rugare imi makapiwa uroyi uyu muroora mubvapiwa futi nyora dzeuroyi ndiye mudzimai ndiye mudzimai wangu ndiye akasanyora futi dzeuroyi ndizvozvo. Chembere. Sekuru. Kupa vana zvinenge zvawandisa here ndo nhaka yakanaka here kuvapa zvamunenge muchivapa izvi? Ndizvo ndachema nazvo sekuru kuti inini ndinogova ndinopa vana vangu wandiri munhu ba. Okay. Ehe, ndinonge ndiri munhu ba kana kuti ndizvizive kuti ndakavachekera senyora hapana. Kana kuti uyo akatore akaturikira mushonga wochikwambo hapana. Nyaya yenyu chikundinetsa ndechekuti zvimwe zvacho zvinhu vana vana nevana nyanga dzenyu vaitodziona mudende yenyu vachiona zvinhu zvavaizviona eh. Imi munozoti unenge uri mweya sei? Ipapo ndipo pari kundinetsa seku. Uroyi unobata sekubata kune kusvika kwenga mudzimu pandiri mudzimu ukasvika kwandiri handizivi zvinochitaura. Saka ndomabatira anenge aiuya kuita uroyi wenyu handiti? Nekuti makatomwira ropa muchiziva muchitoona nyanga ichiuya muchiiona mishonga yese muchigadzira muchiiona zvozvi zvese mukutozviziva izvi. Muchizobva sei kuti makatema vanyora avo maapa zvinhu zvimwe zvese zvinhu muchitozvidaira mukutozviona mwana wenyu cheche akutopupura ka aitoionawo nyanga muchitoisa muhozi ichitogara muhozi. Yagogara muhozi shuwa. Takatombovabvunza sekuru ambuya avava tabva ipapo vachiti inini ndinozviziva shuwa takaturika mwana uyu nokuti ndiye mukuru ndikungoona kuti pamwe kutyawo. Chokwadi taurai chokwadi chaicho. Vambozvidaira. Aiwa taurai. Mchembere. Mchembere. Sekuru. Chokwadi sekuru paakutaura muroora ko kutonyepa hache zvaari kunyepa zvo kunyepa chaiko sekuru. Asi zvenyanga mukuzviziva? Zvei? Zvenyanga. Zvenyanga ka? Eh. Aiwa handirambi. Zvekuroya mukuzviziva? Zvekuroya ndinoroya ndizvo ndati ini imhepo. Nevamwe munoroya navo munovaziva? Wamwe wangu shamwari dzangu dzendinodziziva imhepo. Eh, izvi zvakunzi kwanzi inini ndakavacheaingorambira vamuroora noti yamhosva ah, zvinhu muzukuru zvakakubata zvese izvi hapana manzvengero anoita nekuti zvinhu zvako uroyi hwenyu huri pachena hakutoda n'anga n'anga makutoita kuti batsire kubatira zvinhu zvenyu mm. ndozva makuti asi kunyanga tai noti nyanga iyi matoiziva muchitoichengeta mhozi ichibvisa ropa ichitoti zvinhu zvekuziva saka chamakuda ndechekuti mukwanise kubetserewa Asi sekupupura kwamuri kuita muchitaura chokwadi, munogona kubatsirwa zviri pachena nekupupura kwamuri kuita chokwadi chenyu. Kwete zvimwe izvo zvakuda kuti muchiti munzvenge moenda pamoendapo muchitaura nemudzimu unopedza wakuripisai. Munoripiswa. Ufanira kupupura zvinhu zvenyu zviri pachena izvi. Nai kana iwe mukuru wacho ungati zvinhu Aiwa zvinhu zvatakatokura tichiona zviri pachena. Nyanga dzacho muchitodziona. Aiwa zvirambiwe. Hausi uroyi kutonga usiku wenyu. Ndo masikati ndo kutoziva kuti izvi. Taizviona. Eh. Nhai muchembere. Muchembere. Ndanzwa muchitaura nasekuru Nyangataina apa. Muchiti dende mairiona ende mutoriziva nemeso enyu. Ndichibata nemaoko. Muchibata nemaoko enyu. Nyanga Ndichibata nomaoko angu. Chinova ndochokwadi. Ehe. Hapana kunyeperwa. Aiwa ba. Kunyeperwa. Iyo nyanga yacho nedende zvamaibata nemaoko eh, zvainzi zviri kushanda basa rei? Zvaka zvainzi ndicharepa ndicharapa. Oh, zvanga zviri zvekurapa nazvo. Ehe. Eh, pachizochekwa mbudzi monwa ropa racho. Kubva ndamwa ropa rimanje ndipo ndagozobvunza kuti ko inini ndinomwireiko ropa rihuti kutsigasa hana. Nemuromo wenyu iwoyu. Nemuromo wangu uyu. Muchimwa ropa. Ndichimwa ropa. Hapana kunyeperwa apa. Haiwa kunyeperwa. Vana roora vachiona. Vana nevaroora vaitozviziva. Vachizviziva vakazviona ka zviri mukumu. Nyanga zvese zvaroora vana vachiona. Ehe. Saka ivo vachitaura vanhu vakuti mucharapa vakambotaura here kuti iyo nyanga yacho rayo basa chairo nderei? Pamuzorapa pacho. Ndokurapa. Kana kana une nyanga unenge wakugona kurapa. Kai uno uno ucharapa inga ndiri kunyepa kuti murume wanga akatanga kuti mucharapa. Inini ndichiti inini handizvidi. Zvakanaka. Kusvikira zvinhu zvo zvaoneka shuwa asi kurapa kwacho kwandakazviona ba. Eh, gogo muchitsanangura matsanangura mukati mutori neshamwari dzenyu dzamunofamba nadzo ndizvozvo handiri mm -hmm. eh, nhasi dambudziko raita kuti mhuri isumuke iti nga ah, ngatimbofambai mm -hmm. rufu rusiri kupera mm -hmm. imimi Nekuziva kwenyu hamuna here zvamunoziva pavanhu vese ava vari kutsakatika? Zvichida pamwe nemashamwari enyu amunofamba nawo. Ndiri kukuudza iwe usiku kuti inini kana kutsakatika kuri kuita mhuri yangu uku ndinotova nonhamo yokuti ko iyeyi ndiye ega here ari kundoramba vana vachifa handiti pano vamwe vakomana chiiko chiri kupa kuti vana wandoti kuita mazuva mairi kubva afa tinozopatika nokunzi kuno rufu ane ndiye wamakasharudza ndiye wamakaturira mukadzi wake ndiye wamakacheka nyora tisingazive vakadzi vamwe vanhu hamuna kuvaita vese ndipo ndiri kuninga ndizvo ndiri kutaurira kuti kana iri mhepo yakacheka nyora iyi nokuturika no, no mwana wangu yo pamwe akatoturikiwa nabambo wacho achigere inini ini ndingagone baka kumuturika inini pamwe bambo yo ndiye akati ndione munzira okay apa zvikureva kuti kana mhepo yechinge yabata pamuri hamuchaziva aiwa inozviziva mune musisazivi ehe ikangouya mhepo iyi ikangokubata ichiti makuita basa racho hamuchatozivi kuti muri kuita zvipi Ndinoziva ba kuti ndiri kuitei asi chokwadi chekuti nhau iyi ndozvairi ndozvamunoita munozviziva zvenyu nyanga vachitodziziva kuti zvinhu ndozvandinazvo ndozvazvinoita nhau magara munoiziva asi kuti mhepo ikazokubata ichiti hamuchaziva ndinozozviziva ba asi nyanga iyi ndinotoiona danda denga ye dende ndichitoriona nomazisa angu ndichitotakura ndichienda koisa mubhasiketimo nomazisa angu muchimirira kuzorapa ndichiti ka ndicharipa ndicharapa makazorapa aiwa ba paripo handina so mhepo yacho kana yabata manje hamuchaziva ndichazviziva bai okay asi kana mhepo yaenda makuziva Ndakuziva ndipo ndakabva ndaramba ka kuti inini ndichada baba. Aiwa zvakanaka. Okay.